Nda kutadzanzwisa kuti mangu confuse because nyaya yangu ndandaisiya pakanaka ndamangu ndipa ndikushaya makanyorera field dzati field dzati ini mumwe musoro wangu computer baba sasa mangu ndinyorera izvo ndakufunda ndakasika maenda kadzokera mashure handikuna kukudzai patikasira musoro wangu wakavhurika zvokuti ndindotenda Mwari nezvo ndo wisdom dzacho ndokuda ndaka ipapo Mwari akandidozina machenjero izvo nyuan here Kambali true. Ha? It's true one. Andala mangari. Mangari rani? Wesley. Anani? Na Karondo. Ndikuzvizisa ndonya yemudani. Sandakurasika majuva. Takwenda kupi? Apa ndichiya? Sorry. Tine dambudziko rimwe chete but anyway nyaya yatofana kuitaura naye zvimwe zvese zvikazviverenga izvo akangofanana wazona kunyora patsva iri razonyorwa patsva ndakazoita book out. Alright, takasira nchida save yakarumbo maererano nekufona kwaita kuna amai kuti vanozana pazvida kubvunza akarumbo taida mwana wenyu ari kupi Robert angachiziva nasanenyaya angachiziva saka kuendera mberi kuti makamumirira munofanira kumirira haina zvakawanda zvainazvo inyaya iripo inofanira kumirirwa nababa besides that inofanira kumirirwa neni ngatichaurire nyaya akanongo gara ipapo ini ndingataura kuti gara ipapo ngasi kana maada kupikisa musumuka moenda mwo mabuda munyika medu choice ndenyi ngabuda chigara ipapo mune uchine mukaka kao right asi mukuru nyaya ndakudaidzirai ndekuti muteerere nyaya iri panapa maonera ndaita nyaya inyaya ida kugadzika ndeye vanhu vairi ndichazopa conclusion takafamba nayo tese vachatibatsira but ndeye vanhu vairi handimberi mukuru wangu takasira pakuti mukadzi muti mabata chikomba handizvozvo handimberi pamusoro wedaro ndakabata chikomba sevi yakasi Karombo mushure mokuti akutaura nemudzimai wangu Dokasi Makuni iye Dokasi akasenda message kuna Karombo ndaikumbira beba kuti dzakawandisa mudarine aya zvino mushure mokuti Dokasi akasenda message kuna Sevia Karombo nyaya zakanaka here musi wa 4 January 21:11 gore rino Karombo akazopindura message akati zakanaka amai vedu muri sei kuri sei musi wa 7 January 6 o'clock manheru gore rino mudzimai akasenda message kune chikomba Sevia Karombo achiti uya undione akasenda message ndeni mukazi achiti uya undione achisendera chikomba Sevia Karombo chikomba paneni but pamessage havasi chikomba kuti fambe tese tatada kupedzisa tasakatadza batenda fona ndanga ndiri pabike ndekupindura kwakaita Sevia Karombo Sevia akaenderera mberi mamessage musi wa 15 January 21:6
gore rino akati maswera sei. Sevi akaendera mberi nemameseji musi wa 26 January 9:07 manheru gore rino akati boyere. Amai vakazofonera musi wa 26 amai vakazofonera Sevi yakarombo zviri 9:20 January gore rino. Musi wa 28 amai ivo vaye vakazofonera futi Sevia zviri 13:12 masikati January gore rino. Sevia akazoita ake mapozi musi wa 22 January 8:09 gore rino. Musi wa 26 January 21:02 gore rino Sevia akazosenda futi akazofonera kune madzimai ake Dorcas Makuru. Alright, mazita mkuru mukadzi wenyu pakabva kwamuri mamaramba naye Tanga tisina mamusina asi maiziva kuti akaigara ko kwaigara ndanga ndisingazivi ndakazotsvaga kusvika ndazomuwana saka kutaura kuti makabva musingawirirani ndizvozvo kumba takabva tisingawirirani. apa vaizogara kuno kunani wake kunoko ari kuti iye kuna sekuru wake emimi mamusingazendo kwaari nakasingazive kwaari. abva kuno makazoziva kuti basa ranga akuti ranga rirei abva kuno abva kumba kwenyu akazokudzai basa ranga achiita kuno abva kumba mukamuwana pandakamuwana kuti aita basa rei. Alright, aibika sadza. Sevia uina nemukadzi kumba kwenyu ukama hwao ukapinda papi ndichizotaura naamai Sevia nemukadzi wenyu ukama hwao wakapinda papi wakapinda pakudanana ndoza munofunga munoziva here kuti Sevia nemukadzi uyu vaishanda vese vachibika sadza vese ndokutaura kwakaita munoziva here kuti vanhu vakanga vakaemployiwa nemukadzi vanonzi amai ani iwe ambuya wese uyu aibika sadza Sevia aita basa rekuenda kutsvaga muriwo munharaunda munozviziva ndokutaura kwakaita ndokuziva ndinotsvaga nyaya before isirese ndakanga ndisina information yakakwana ndakada kungoita mambo chita nongoya munzvimbo achikuti ndaizvozvo mhosva yavo zvinondinetsa. Munoziva here kuti uyu paakasvika pabasa angotaura ndinozamumaulani but anotaura kuti tikarowa munozviziva here handisi zvaivi zvakabva zvavhura gepi rokuti akatanga chinzi amai kati madhamu kusvika akunzi uyu ndinoda kuti munzwisise. Handakuona mashoko erudo mapepa ese andaaverenga nditumiridza wandipa ese ndaavhura handamboona pakanzi switi hati handina kuona pakanzi ameno mazwi emarume handina kwaaona. Ndoda kuti nditsanangure ukama hwomwana uyu naSevia. But now kwandiri inini murume wamai Maulani Sevia chikomba ndokumabvira akaita mukadzi wangu anenge asina kuchena abva ako okuona murume asina shanje anenge achirwara kana mukadzi asina shanje anenge achirwara. Ndoda kutenda murume kuti une rudo mauri rwokubata mameseji. Handiri kufungidzira kuti murume uyu anenge kushusha kaanako ari kuseri. Believe it or not, akaoneke but wakaona munhu ano is too calculative, munhu anojota down everything. And ndiri kufunza kuti rimwe peji rinotaura zvebonde tukumba. That's my thinking. Because audi kugumburwa ndopanda ndatoona face yako kana kuti nepa waijona ndakati ene handizivi kuti ndakapedza kunyora rini zvinoitika pakati pangu nemadzimai, but ndiri kutenda kuti unazo. Mudzimai wako paakaya kuri waibika sadza asi akanga akuda kupinda murudo
izorandizviramba because message kana yakuti abva kunzi madam ini akuzonzi zviri sei foni yako yekuramba ndiri pamotabike. That means karespect kanonga kabviswa but haana kutaura kuti akaroorwa wakanga wataura here sei wakanga usina kutaura because ndikuona sevhi asingabhadhari but achiri anobhadhara murume wake amenoona kwangu ini but anobhadharirei tofanwa kutongoumba imba iyi kana mukadzi adzokera kumba ita sei adzokere andakuona rudo apa mwana wamai waine spika yako iyi yes but pane zvimwe ndida kumuudza nekuti haana mumwe mambo waachawana anogara mawadzana ndini ndege ndiripo ndine atete vake kunyepe ndiri kufungidza pane zvimwe zvinotoita kuti mukadzi asadzoke kumba like this haadzoke anoti mangwana ndakazoita zvimwe zviri wese noshambadza zvingani. I'm just helping you as an individual and others vakumashure kwavanogona kuzviita zvichaita murume ngatitaure Karombo ndakudaidzira panapa ndokuti ndasingazoti Saviours ndiani kasi ndizwe kuti Karombo ndakava ndafunga kuti ndiwe ndaida kubata iwewe kasi ndichienda go through zvese zvashamisa ameno judgment yangu iri wrong chikombere icho Saviours akakurumidza murume nditenderei dare rine rindirenyi ari kumashure kwaanoda kusumudza ruoko Saviours chikomba here chikomba chacho apa pane chikomba hanzi describe chapamuti apa Saviours chikomba pandiri kutaura kuti Saviour Karombo chikomba ndamufonera Saviour Karombo akanditi andigare kwaChakonda ndogara kwaMureva ndataura naSaviour Karombo akanditi ndogara kwaMusiwa ndataura naSaviour Karombo akanditi wrong number yari kushanda naye ndibvunze kuti idai ndirini sei ndakupa answer pana ndarealize kuti munhu ane mukadzi ane murume handibvume kutora izvi zvinoita kuzoti mukadzi wangu wachitaura naye ndakuita zvimwe zvinhu ane murume wake handi ndaenda kwaDombo wechikazi kunomuratidza mameseji aya neaudio yandakatora kuna Karombo vanditi endatora mudzimai wako ndapinda naye muna gogo wake iye akabuda mumba muye haana kuteerera zvese zvandakamushezera kusvika kumba obva arongeza obva uya kuno kwaChakonda kunowanika Saviour. Why iye asina kuenda kuna Dombo wangu order ari right murumo rega ndimubvunze futi mukadzi wako pawakangamushaya angari maChakonda akatizira kwaChakonda ndizozvo akati kuti asekuru mawazoziva kuna Saviours akarongedza futi akazoka kwaChakonda wakafunga kuti akauya kuna Saviours iye akambokudza ndatiza njindo kwasekuru wangu hana aiwa lokutanga akati kwaChakonda ndokwandinde kuna sekuru wangu pakutanga akangotiza uvaenda ndakaita zokutsvaga kusvikira ndazomwana makamona ndakamuona kwasekuru wake kupi kwaChakonda arongedza akaenda kupi kuna ambuya vake pakarongedza akananga kupimbiwa kushamba pakarongedza akananga kuno kwaChakonda kunani kwasekuru wake handizoti apa ndisati ndasvika paari kugara handizoti ari kwaSaviour here kana ari kwasekuru ndibasire ndumberemba yakumana masisas ndikumbira ushoma ndekuti iye paakabuda mumba kana akaona kuti ini ndina Dombo andi kuenda kuna Dombo wangu ndipo ufoni yako mungu imosha ya Saviour here ndikurewe mukadzi imosha mukadzi kuti sei iye asingaenda kwa mambo akati nini maonera nduita nyaya pamwe maigona robhadhirwa nomukadzi asi toda kuumba imba yenyu because mama musati mabata chikomba hamuna kuudzwa wedre undokuda kana kuti pamaka naye mukadzi namba dzese ndakakupa namba yemufoni murume wako namba dzese dzakasevhwa mufoni murume wako
Saka za mainingi vese unovaziva here. Akambokukumbira ndoda kuseva manambers. Why so particular about save yakarombo? Mukadzi akwanisa kutaura nemumwe munhu wausingazivi. Ausina kubvunza, ndikubvunza dare. Nhai dare, vanhu vese vakaseva mafoni medu vanozikanwa madzimai edu. Why so particular about save yakarombo? Usina kubvunza dzimwe nhamba dziri mufoni mukadzi wako. Vane vamwe vaitaura navo vasiri save yakarombo. Vakawanda. Bozi mukadzi kana aenda pabasa apo kubira kuvanhu vese. Bozi munoma chako ndinoziva kuti vanhu vanoenda pabasa kubika sadza vanhu vasina varume vazhinji vacho. Plus maifana kumira save yotanga ataura nhau dzedu ndosa kuti makamhanya panyaya musati mabata chi. Nenda achikubvunza mubvunzo. Mubvunzo wangu uri kuti unoziva here kuti shuwa mukadzi wako anga achisenza nasave. Ukubvuma? Ndizvo zvakataurwa namunhu akasenza nasave. Amai vacho vaiva vari pei muno mukusati. Chinhu chokutanga icho urikutenda iwe kuti mudzimai wako aishanda nasave. Zvingashamise here kuwana nhamba dzasavia dziri mufoni maadzimai vako? Kureva kuti hazishamise, asi inini kwanga kuri kutanga kuzviona nemameseji aya nekuti foni iyi inogara yakawigwa mubra. Mukuona nguva dzaanofona idzi dzandati afona zvimwe nguva zokuti sakarara anenge achingotaipa. Handitaso uri kuzvinatsozivisisa kuti hazvishamise kuwana nhamba dzaadzimai vako dziri mufoni masavia because vanhu vanoshanda vese panzvimbo imwe chete vese. Asi ungatotaura izvino zvimanje kuti andichada kuona nhamba dzasavia. Asi iwewe manje ndiwe wakatadza kutevera nyaya yako wakamhanya. Dai usina kumhanya. Atem kunzai vakura vakuti vari kutaura kuti pairongedza pesa aenda kuba kwasekuru wake handini. Inini pamakanzwa kuti munhu uyu anoenda kuba kwasekuru wake pano pamakambotevera here kuti munhu chichokwadi here kuti mukadzi wangu uyu ari kuba kwasekuru. Ndikubvunza inini. Ndoda kupindura bvunzo. Handina nekuti kurongedza kwake achibuda pamba. Mamira amangoti hamuna chete zvavhura vapfungwa dzokuti muri romwe. Mutori romwe ipapo. Ungadai makatevera makasvika pamba pasekuru mukaona uyu asipo maizobvunza sekuru kuti mudzimai wangu akati ndiri kuenda kwasekuru akarongedza ari kuti sekuru vangu vaigona kutaura kuti ari kwakati kana kuti friend yakutaura kuti ari kuba kwasevhia maisvika manje kugogogogogo pamba pasevhia sevhia ovhura muti ningari imi ona futi adzimai pamwe ari kusuka mapureti ipapo mavabvunza pano pamwe ari kusuka mapureti pamba pani muri kuitei ndopamba pasevhia orit ndabata sevhia chikomba changu changu nokuti ari kusuka panapa kana kuti mai vawana vari mumba manje ndo inonzi exhibit izvi zvamukutaura zvokuti january chakati nawo shamwari munhu lava kukubvunza wani iwewe ukambosvika here paibika sadza ukabvunza zvakanaka ndanokuti unoshuva kuti mukadzi wangu ana sevhia pano pabasa pana muridzi wobasa ukambosvika here kumubvunza kuti adzimai yangu ari pana oda kubvunza anonzi sevhia munomuzivawo here iwewe Wongu ndakasvika wakati kudii ndio wakati director wongu anowanika pano pati imuye hapo. Saka ndachifunza kuti ufanira kudzokera papfungwa dzokuti iwewe kuti uonese kuti uchiri kuda mudzimai here. Alright, musati ndasvika ipapo ndaikumbira kutaura. Mushure mokuti mudzimai abuda pamba akaenda kwasekuru. Asekuru havana kundiinfoma inini kuti mudzimai wako ari kuno. Asekuru ngomira ipapo. Alright. Adzimai vako vabva kumba kwavo vachiti ndikuenda kwasekuru. Anotsvaga kuti mudzimai wako asvika kwasekuru ndiani? Ini ndinotsvagawo. Iye wakatsvaga here? Ndakatsvaga, that's why ndakawawana. Aiwa
kufuna ndanzwa uchiti iwewe asekuru unenge uda kupa asekuru mhosva yekuti asekuru vaifanira kuzokutsvaga iwewe kuti adzimai vako vasvika kumba kwangu. Iwe ndiwe watumira munhu wako ndiwe unofanira kutsvaga kuti asekuru munhu wangu asvika here. Kwezi asekuru aunonge wafonera kuti mudzimai wangu ari kuyaiko. Munhu angouya asekuru vasingazivi. Angani nguva yakati yaenda mukadzi kusvikana nhasi asati aziva Wati kumba akava musi wa 21 February. 21 February. Pari kugara usupazia. Handisi kupazia. Kasi yeti tinobata chikomba mudaya. Aruda kubata chikomba. Pari kugara mukadzi wakaasupazia. kuti ndopasekuru here kana kuti hapasi pasekuru. Boza angono vacho nechikomba. Achitogara nacho. Chisiri sevia. Achitogara nacho chichobuda machini. Uyo akashingira sevia ari kushanda nemuntu. Mufana aitochekawo mbudzi pauro achitovhiya mbudzi. achitopa vachibika Asingazvizivi mumachaponda vashoma ndofunga. Saka taada kuti mubatsira nomukadzi uchikumuda. Kazi nomida. Unomuda? Iwe murume uchikumuda? Pamusoro edari. Andisa kurambanisa ichi. Kana pane zvakadziro. Vamwe ndipo nguva yekuti nditsanangure. Kurarama kwangu nababa vakagara. Kwidza izwi vanhu vada kunzwa. Inini ndofunga ndakwanisa 10 years musi wa 5 January ndichigara nababa. Inini ndabereka vana 5 nababa. 3 vakafa, 2 varipo. 2 vanga vari matwins, 1 anga ari ega. Inini kugara kwanoita nababa. Waita maset of twins tukaini. Ndakabereka matwins ka1. Kawanora. Ndakavabereka nema7 months ndikubva pasoshari. Baba vandinogara navo handizive mari yavo painogara. Handina musi wandakambopuwa mari yekunzi imbochengeta mari saamai vari pamba. Baba vanoita zvokunditengera. Ndakati mafuta apera, vanotenga mafuta ouya nayo. Vondipimirawo ndudzi kuti mu2 liters mune 90 maspunu emuriwo. Mafuta akasapedza mwedzi. Make sure kuti kana ndamashandisa 15 days. Dzasara 15 days ndichabika murosi namafuta. Madomasi akapera ndo vanotenga vouya nayo. Sauti wakanonoka kutaura kuti sauti yapera. Ndeiro unodya murosi nasauti. Kana vazobva kubasa vondiunzira sauti. Sipo vanokundikana kunitengera 2 kg yemaki. Vanotenga inonzi iripo toilet cleaner inonhuwa so. Voti ndatenga 5 liters iyi. Wotenga bhari sipo. Wokudza kuti uchasoka hembe. Kana ari manepi uchamasoka. Kuseno muko chizoerera sipo. Anenge achena. Maplates anosuka nesipo yabva kutoilet. Nesipo ichaenda kunogeza. Ndo zvimashanira magaranda nababa ivava munoona. Handina musi wandakamboenda kushop kunotenga hembe yangu yekuti ndatenga hembe yekupfeka. Ava vanoenda kunotenga chavari kuda ivo vouya nacho. Pastand patakagara ndakawana nababa vaine stand yavo. Kugara taingoti kanika tinenge tangonetsana vanondiudza kuti stand inoti inini. Ndakatenga stand yangu ndicharira plastic ndichinonge street kids. Vana vangu vawandiberekera apa ndovari dzive stand. Iwewe kana zvakazonzi zvazooma zvazonaka sei kana ndakafa kana ndakanzi rambana hauna chako chaunowana pano kunze kwevana vangu. Kana takazorambana vana vangu vanosara pano iwe uchienda kumba kwenyu. Vana vangu vanosara asi inini baba vandina kana stand rakaenda kumba kwedu kunze ketsvakira kuno nembonana. Ndomararamira ndira nababa munoona vakagara apa. Inini ndine vana vangu asi handina mukano kuti ndiwane kana mari kutengera mwana wangu. Wokuona vaburitsa mari tanetsana nawo yevana toendesana kwadombo. Wosvika kwadombo kuya wobva wanoti alright ndazvinzwa musi woyo kana iri $10 unoipiwa $10 yebvonzi chiendesera vana vako. Even takada kuenda kuMalawi kune stand iriko yakatengwa. Mari yakashandwa kubva kuno takaenda kuMalawi vakatenga stand. Asi nini stand yakanotengwa ndiripa handina kuudzwa nzi ndatenga stand. Vakatenga stand nehama dzavo. Ndakazoita zvokunzi handi unoona mari yandakauya nayo yaiya. Ndakatenga stand. Stand iwe ine dzimba dzitori nemaloja asi handina kana any stand randinowana vanenge vachiti ndakatengera hama dzangu.
so ini ndinongogara ndakaita sehousemate handina kana sendi randinowana. amai ndataurata zvinhu rekaiti mbovabvunza kuti zviri kutaurwa naamai ava ndizvo here kuti munotenga zvokumba zvokukicheni hatiteerei kuru kana panhau yesefia ndabvunza kaini zvokutenga zvokurosari zvataurwa naamai ava ndo zvamunoita here? hazvisi. munoita sei? Taura nema. Munoita sei? Ndinotenga zvinhu in bulk kawani grocery re 3 months kana 6 months kana grocery re gore kawani. Alright. Kokana vakubika muriwo. Vakubika kumuriwo ndiwo vanenge vari kukitchen ndongowauza kuti shandisai zvinhu zvine economy nekuti mafuta chimboteerera baba ndikupa muzvisise chimboteererai mukazi uyu hatiteerere kamuchitengepera munotenga grocery regore mupurisa vari kutaura ndavabude panze nokuti amai vataura kuti mafuta shandisa teaspoon kana kuti tablespoon ndo zvinoitwa here kana mukadzi achibika kuti unomuti isa zvakati kureva kuti panenge pane zikonzero baba wangu taurai zikonzero zvako mukadzi uyu pakabva kuno kwachakonda akaita urwere wekensa uye urwere wekensa wemuchibereko haudi mafuta akawanda kuti akwanise kuita mafuta akawanda saka kana tichikugura mumafoni tinoona zvinokwanisa kuti zitibasire tirepa ndaimuudza kuti mafuta ashandisa mapurisa ndikumbira kupurisa vanhu vesanga vanopinda makesi avo handine matadza kunyarara takunyararai matadza kunyarara maona manje baba kuti munoshusha kadikidi kangoitwa manyora kadikidi manyora madzimai venyu futi vari kuti mimi mari dzenyu dzamaisenza zveina madzimai zvakanaka makaenda kunotenga stendi kumarawu makavaudza kuti mukadzi wakamaudza here kuti ndakuenda kunotenga stendi kumarawu kumusha kwedu handina kuwauza tasvika kumalawu makarigirei musati matenga because zvazvinoita kana pano project totanga tawana mari adzimai toita sei torangana kuti toda kuita chakati kana kuri kutenga motikari toti adzimai toda kutenga motikari kwete kuti inini ndinozoenda kunotenga motikari ndouya ndichidhiraivha kuti ona ndauya nemotikari makavaudza here kuti muri kuenda kunotenga mastendi kumalawu ndakavauza tichibva kuno tanga sina programu yekutenga stendi asi tasvika kumalawi aiziva matakura mari aiziva tasvika kumalawi obva taona kuti nzvimbo mari yatatakura inokwanisa kuti seva isusu nokuitira bhajeti vanhu vari kumalawi for 3 months tichidzoka kunoko mari ichasara ndepandakavauza kuti madzimai mari iyi iri kusara ngatitengei musha kuitira kuti vabereki ava havana mbaba murume wakafa amai baba vangu vakafa saka maiza vari vega vanokwanisa kuwana sendi kubva pastendi iyo obva ndazoenda maigadzirira amai venyu kuti vaone kuti unovabatsira amai venyu amai vangu ko pastendi iri kunoko yakavakwa yekunoko ndakaitenga ndiri ndega ndisina yakavakwa here yakavakwa haina kupera sa uyu mudzimai wavo uyu ari mberi vanyaya yestendiyo iri kunoko aya akasvika hapo ndiapo wega aiwa kana tiri tese kwedu ndiyedu tese nekuti kana iye ari pamba ndiyake ndekuti anorarama ipapo tikupedzisa tesekana muchitaura vanhu vedu takateerera adzimai vako vataura kuti vati stendi ndoyangu nevana vangu kana iwo ukangoonekana ndikafa hapana chaunowana pano wazvinzi wachitaura unowanzwa wachitaura kudataura but ataura nema asi iwo ndokutaura chokwadi chete alright stendi mukadzi yakakuona unayo handiti makazonga kuvaka maamesati panga pakatovakwa togara ipapo
takasina kupedza kasi makazopedzisa mari vese haisati yapera kwati tikufamba tichivakatepa usaexclude munhu teerera zvakutaura kana zvisiri hazvisiri akakuwana une stendi yako yakavakwa kusvika payakanga yakasvika iye abva azouya pamashanga tenga kuvaka kuti muri mese so haasi umwe wako here umwe wangu zvokuti anoti chinhu ichi ndichedu tese ndizvozvo saka mukadzi wako kwa ndizvozvo amai muri mwekapstendi havasisiri mustendi murimo hanzi murimo tedu tese ndizvozvo ndosva kutaura nemuromo wako amai panopanda tozoya amene kuti azokatwa nevanhu tikuti isusu murume wenyu mamunzwa zvaataura ati ndinoda mukadzi wangu emini muri kuti kudii inini murume andichada chikonzero zviri kutaurika muno mudare ndezvemuno mudare nekuti nyaya dzekumba kwangu hadzina kutangira muno kuno kwatoti magumo kwadzini ndikutaura kuti ndane 10 years ndichagara nababa nzwa yamai ndikubate first time yekuya muno mudare hazvikunde baba wangu inini zvemurume uyu andichada ndochokwadi chiri pakati pemwoyo wangu inini murume andichada ndiri kurarama nababa vandini inini murume andichada imwe reason ndei baba havadi vana vangu ndine vana vangu makarorwa mune vana vei ndine vana vangu 3 saka vati stepfather ndistepfather mari yababa handiione pamba handigarisa amai vepamba vanogara vachindiudza kuti kana wakagara pano uri mwana wangu ndakakuona ndokuona sai vafiki mwana wavo akagarapo mwana yeuye makamutarisa kana pandiri inini izvezvi ane 2 months achigara nababa wake ini haana basa nini so vanoti inini ndiri mwana wavo saka inini pakubva zvanhasi chienda mberi ndiri kamba kuita mwana wababa ava ngavatenge kuti mwana wavo festival yao rafiki uyu ane 6 years ndo mwana wavo inini zvemarriage handichada ari right taura hakoyo ozwa kwamuri nyaya yokurukurwa apa ndikufunga kuti nyaya yavaisa kumapeto nyaya yava nenhoroondo kumashure unotarira pera mukadzi achinzi sanabadza achikoro panobva radarika 2023 ndakambopindawo munyaya yavo vanhu ana communication murume nemukadzi avaregererani vachengetana madaka nyaya dziri kuwanisa nhasi inyaya dzikaita kumashure vatisataurira savaregerana vasavaregererana vamukatibhorasera vanhu vakamborambana zvikazi mukadzi akagara kuno murume akazosvika achipotera vakanditora semunyenanisi pakati pavo tikatorana nasekuru vavo tikavayananisa vakati sevaregererana ndobva vadzokerana asi ndinoti nyaya dzavakatosina kumashure ndo dzimwe chidzasi dzavakufanana nekuti mukadzi ane zvaainyunyutawo kumagariro murume ane zvaainyunyutawo tikafarwa kuti azvigadzirisa pamwechana nasekuru vacho saka ndozvaaienda pamberi avaregererana taurai babadodzoka mashure taakuda kupedza bhozi asati atanga nyaya dzanhasi pana uye mari mudzimai undaimupa mari achichengeta inenge yawanika pazuva yati inokwanisa kuchengeteka mumba kana isina kuenda kumaorders asi mudzimai anotora mari iyeye oishandisa pandinomubvunza kuti mari ndipo tikwanise kushandisa ndichibudisa bepa ranenge ndichinyora mari zuva rega rega inooneka yakashota vemanyorera munoita eya sekunyora kwandoita saka ndikamubvunza mudzimai uyu anoramba obva atanga kuzvirwisa pakauya pacho kuno kwachakonda akatobvisa $50 mushoti obva awiga obva ndirova akandirova ndaikumbira kuti muone kurova ndakaita ndikaburida ndauye $50 iyo kuti ndabvunzirei shoti iroro akariti ndikuenda kunoriwacha but akasiya kuseri kwewashing basket haana kuwasha ndatsvaga mari ndikazoiona abamaulani maita dare rine nderenyi ndikufungidzwa kuti patasvika pari right inini handakuona nyaya yange reyaservius karombo servius karombo handakuona ari boyfriend ndaona ari munhu aishandwa naye although nyaya dzaa dzakurerekera mukadzi uyo akanga asina kutaura kuti ndakarombo
sasa kumbira ipapo amai mimi mati murume amchada inini nyaya makwirira kana musade murume iye zvino muchibuda muno makaona mune boyfriend nomukadzi wake chikwira idari uyu murume uyu anga achimune chikomba indati hapana chikomba mukuru wangu mukadzi uyu tera mukadzi wako wasekuru munotangira iko kana mapanana kupure komoyo mopedzisa munodai wazvinzwa sisi namaurani handikwanisi kuti mutambire kukuru nokuti haisiwo nyaya iripo vakarombo endai apa deski apa munosaina mwana wenyu haana respect ndopangaida kubatirai haana respect namama haabvumi kutongwa nesu musaina ipape muchaiswa mbudzi zenyu mbiri zvinodiwa musi wa 5 next dare munomuudza kuba ndasaina inonosiya mbudzi dzamama hani mazvinzwisa tinoda vanhu kuti kana vari munzvimbo ngavatumbuke nemambo wavanenge vanaye kana muchifungoti hamugoneke kana muchifungoti hamugoneke todaidza sabhuku wenyu akugare dare ikoko ichidzoka kuno kudare sasarudzai zvamuri kuda kunonosaina apo mbudzi mbiri dzemwana wenyu kana kuti munogara pasi mutongoma kuti tongwana sabhuku muzwa kwamama mukuda zvipi sainai baba tinoda vanhu vanoisa respect muzvinhu zvedu inani tidi kunakirwa nokutonga imomo ene mosaina amai ene mosaina pari zvino muna boyfriend asi makanga maada kudiwa ende udzai vanhu kuti ndichine murume kusvika marambana naye musi wa 5 mazvinzwaka ende muona mupurisa akaita nyaya yenyabva ita samuno kuramba murume kana ndokudzokera nandiziye zvamuchaita baba maulani kamuna mukadzi wenyu change your attributes zvese zvinokumetina unhu wemunhu inini ukangotanga kuita zvauri nyanga uri mukadzi wangu haundiwane pamba kunyora kuti ndasvika nguva yakati ndazodya chii iwe kasi mune zvinhu zvamakatadzirana mafuta mukarowana aiwa ndangoti ndikubatsiri uchibuda zvakanaka enda nochinja izvozvo vashoma vakadzi vanoda kutariswa matarisiro auri kuita iwewe kana kuchikoro chaiko pane panaizoramba kupinda leseni yacho naniya teacher. If you hate the teacher, you hate the subject. If he hates you, hamutadzokera mukubusiness. Saka zviziye izvozvo chisumuka uende mwana musi wa 5 munotodzoka musi wa 5 mamusi wasamona kubhadhara kurambana musakanganwe speaker amene wakazozvitira mwe munhu mukadzi ari zvemakore nemakore zirimo ndozvitira mumwe alright mwana wamai chisumuka yenyama imaura tora pepa rako unowana bari zvino amai uyu murume wenyu svika musi wa 5 ratipenyanyoni amai ava vakaenda nemwana mwana endai muticha saka kumudzidzisa kwandaita mwana custody wona toshiba nachikove nepanzi mutaurira nenyaya yecustody mwana imi minyaya yakasarire nyowani madaidzo